kuni mwana wakaningu anorapa zvinhu mari kanengu uyo rapa vana kanengu arapa vana kanengu Mkumba chakula? Munzo zvautaura. Ndokumbirawo Imwe, Ndimo wazikuru zara kushuma. uya asikutunzifuna muntu adachenjera mashi abwera apa mafara chiri ayo. Muntu, one muntu. Munhu akachenjera. Oko kuno mashi. Kuno. One muntu. One. unotaura chete Bwera. ndivo maidhivha mamboprofita kuti ndida kutobatsira because handisizonda dedze wei Watirani? Watiri right. ndati ndokumbirawo zvinhu zvangu zvese kune vandakapa mundipowo zvinhu zvangu ndiparadze ndidzosere kwakare. Kune vanhu vakakumbira zvinhu kuna Rumbi hanzi huyai nezvinhu zvitorwe ndiparadze zvingoparadza zvese ipapo huyai nazvo. Iwe nyamara kakuthamanga ngodza kuseni manje. Ndinombonyarara kwete kuita ngoweti yekuseni. Udapasa ngasi. Wakapa vanhu vakawanda. Salena dzina. Zatodereza. Hanzi usataure mazita. Udapasa ngasi. Wakawanda sei? Vakawanda Bwino. maprofita vemunharaunda munomu vamwewo vaiuyawo kuzotsvagawo zvekurarama. Hanzi akapa maprofita neng'anga nevamwe vanhu vemunharaunda munomu vanhu vacho vakawanda asi asi kuda kuti ataure mazita. Imwe bosonya apsarenda mashi kwewo chanoremba Iwe Rumbi. Rumbi. Ndikuwaona mashi momu. Ndikuwaona kawana. Ichakwana temo chavathanisa. Inokwana kanguwa ndovadaidzi. Ngakupase zvinhu zvako wabwera kwati. Ngakupe zvinhu zvako usarende mashi. Usarende mashi. Ndokumbirawo zvinhu zvangu ndisarende. Tiparadzewo vedu vezvinhu zvakaipa zvinouraya vanhu ndokumbirawo. Hanzi unzai zvinhu zvinotoparadza zvinouraya ngazvidzoke Rumbi araramewo. Palibe? Hapana. Kunyanya kumba. Makunyara here. Imwe. Varaigedhi vari muno varamba vari. Iwe Rumbi. Rumbi. Wakunyarara vantu ava. Wakunyarara vanhu havasi kuda. Vamwe vachona ndakatovaedzera live zvavo havasikuda kutaura. Iwe. Hanzi vamwe ndakaenda live direct kunzai zvinhu asi vari kuramba. Hanzi kuna vamwe daendewa live direct achifamba kufika diwe ndipase zvinhu zvanga. Asi vari kuramba. Walipo pano daenderamba? Aripo. Funa mmozi basi. Diamond uyaiti. Diamond bwera. Baba Diamond hanzi uyai. Diamond. Baba Diamond. Imwe. Imwe. Bana baba warupira. Imwe nyamarani Mumbi. Mumpezesa? Mumpezesa here. Ngati nyamarani. Ngati nyararai. Ndukulera mafara nkhale ndikulepo pana isadambe mashi. Nawe yatukutaura muitora kuita yana usina basi. Mukona msikana? Mukona msikana uyu? Anafirisiriwa. Ane mwana wake akafa. Mamuna wacho anafirisira? Murume wacho akafa. Imimi mukuita zvekutamba. Imimi mukuita zvekutamba. Mumpezesa? Mumpezesa. Aisipane kuna makamwe. Aisita wewe kunyepa kai. Iwe Diamond uri tani? Diamond wakadi. Ivo mpenkani. Kuizere nawe. Akambobwera muikwa kumwe. Akambouya kumba kwake. Ndakataura nemukanze. Nyamara TV. Ndatanga kumuziva nhasi. Munkhara ukona. Diamond Papona. iwe. Diamond. Ife aisimpana kukwana maisha. Aisita wewe kuti Iwe ukamborana mtsikana mawiri matatu mafara one. makambotaura naye here mamwe mawiri matatu. Hai. Ndinambotaura naye. Makachita tani? Ndinambotaura naye. Iwe Rumbi mudapasana tani? Makapanana sei Rumbi? Pamugoti pedu apo patinoroya vamwe vaitoya panapa usiku ndichitovapashi. Makachita tani? Chii chakazoitika? Akati akuda mushonga iwo wekutsipika mwana wake anga achimuka. Mwana wachona akatouyawo zveshuwa akatoti ndini vedu veka handisi kuda kutsipika kwauri kundiita nababa wangu.
Aya mafara. Mwana wacho upiwa. Mwana wako wakauraya kuda kuti titaure. Ayo, ndakauraya kuti iwe. Handina mbouraya asi chandinoziva ndechekuti mwana akashaya. Iwe, reva bwino. Hanzi tauraya zvakanaka. Kubatsirai. Bwana patachina tabwera kuzopopodzana kupano. Aiwa kuti tizopopotedzana. Tufuna kutsudzula dzimare. Iwewo imbalo asandalawa mafara. Inini asana taura zvakawanda. Uyu mwanzako akuda kuti iwe. Uyu mwaka kutaura kuti iwe. Zvinhu zvandachita Zvinhu zvatakaita zvesvi. ini mbano ndakusarenda. Inini ndakusarenda. Ichocho ndinochita adhimaya dzimwedzo. Izvo zvomukira ndozvaita adzimai. Ingona chadiba tisudzulane. Mwana akafitiseri. Mwana akafa. Akafatani. Akafa sei mwana? Aiwa, airwara. Bwino mvachitani. Achibhasha. Bwino afitiseri. Afa, chazoitika. Hapana chakazoitika. Iwo udazoenda tani kwa Rumbiwo. Makazoenda sei kuna Rumbi? Kwa Rumbi ndakazoenda mwana ashaya. Nisanimbira. Yakaenda wacho Uni mwana wakaningu anorapa zvindiwo mari kanengu uyo rapa vana kanengu arapa vana kanengu Kata inini ndoda zvinhu zvangu. Iwo kata zvinhu zvezvandizvizive yakunonyepera Rumbi andimuzive. Ende kana kwaanogara andimuzive. Unotokudii nazvo. Nhasi unozuva wakazopinda munomu wega wopinda pagirazi vwadzoka ubva wanditi sekuru ini ndinoroya zvekuti Rumbi zvechokwadi nditakazviita ndizvishoma. chokwadi. Titika. Saka ndoda kuti ndinzwisisewo kuti iwe nyama yemunhu unofara imbori nyama rudzii. Nyama yemunhu. Pati inonaka. Ipati inona pamunyepu. Munyepu. Wauraya vana vako kaiwewe muzukuru. Ukazopo Rumbi chimukuyu. Pamushonga apa chii chanyanya kuitika Rumbi ungaditsana nguruwo zvakanaka muzukuru. Pamushonga apa vakauya vachiti ndakunetswa nevana vangu vakuita kupfuka vachiti baba mutishungudza baba makaturei. Apa vakauya pamweya kana vakauya panyama? Pamweya pamugoti pedu pakurwa bhozi baba ava ndo vanga vari mukomana wedu wepauroi. Kubata toita upombwe nawo kuti tikaita meeting yedu tikapedza toita upombwe wedu then tozochitanga basa rekupinda mukati medzimba dziwani. Taurisa forum. Saka vakauya vakati inini vana vangu vakundipfukira ndikudawo mushonga kuti ndivadzipike zvechiomba ndavapawo mushonga abva vaenda kugware mwana wavo revana vavo bva vasvikodzipika. Saka vana vacho vachamuka so havanga vasingachavanetsi kana kumbomuka. Saka ini ndakazoenda manje ndakufunga ndikati ini ndakapa vanhu zvinhu ndikandoti vanhu vendipewo zvinhu zvangu ndidzosere kwandakazviwana. Ndatoenda kuna sekuru ava ndatovaudza ndati sekuru ndipewo mushonga yangu yandakadii yandakakupa. apa futi wakaenda pamweya wandipanga panyama siri pamweya. Akasvikira pamba pako muzukuru. Wakasvika. taura handi Rumbi tochaziva kune sekuru handi Rumbi. Vakaudza mukadzi wandofamba naye kuti Rumbi ari kunditi ndipe zvinhu zvake zvipi because havane chazvekusona. Haana kumbondipa chinhu chekusona. Ndobva tatopera zvakadaro. Ndobva zvatamupera zvakadaro. Iye uye akangondiudza kuti andozvataura naDiamond. Asi pawakaenda wanga vasipo? Vanga varipo. Ndakatovaudza. Wakasvika nguva pamba pacho? Atosvika atori masikati pamba pacho. Wakaenda nani? Ndandiri ndega. Ndizvo here Diamond? Vakasvika vari vega. Ininiwo ndanga ndine vamwe vananga ndinawo macustomers mukati. Asi ndakazobuda ndichibhadhazo. Saka panyaya yavanga vachinditaurira ndabva ndakanganwa kuti Rumbi akatombonditaurira. Kupai wairamba sewe Diamond kuti ndakupa.
pai wairamba ka Diamond kuri asati musati atombotaurwa nasekuru kuti ndakubata Rumbi akatoti va Diamond imi va Diamond mukatoti aiwa Rumbi zvaautaura zvaari kunyepa kumarondera ipapo manje mnenge ndatokanganwa nokuti pange paita tumazuva twakati wate alright pakanaka ngatichidzokerai manje yaDiamond kubasa renyu chairo chairo imi muri kumarondera nditi ndikunzwa nyaya itora kunzi imimi makauraya vana venyu ndanzwa sekuru vacho kuti muri muroyi mukati hongu ndiri muroyi handiti zvese zvamunotora panapa Diamond hamusi kumanikidzwa hongu handiti kana sekuru vari kudaro kuti hatisi kuda kumanikidza iyoyo handiti taura zvido zvako zvaunoziva ndatenda hangu baba ngatichidzokerai baba kutanga uroyi hwenyu vaDiamond hwakatanga sei tombosiya Rumbi tombomubvisa panyaya tozoenda zvedu tozomubata pamberi apo hwenyu imi vaDiamond hwakatanga sei hwangu inini uroyi hautengwi kuti ndinoda kutora $2 ndonotenga uroyi asi pane zvinenge zvichiitika manje ndisingazive kuti inenge iri mhepo here kana kuti chii unozongoona zvinhu zvichingoita zvichingoita kudaro chikonzero chakazoita kuti muzosvika pakuti makauraya vana vangani kana ndikunzwa chingunzi vana vangasi vanoda uraiwe vaviri chete chikonzero chakaita kuti muzotirega ndichiuraya vana vangu chii apapa ivo handina kuziva kuti mhepo iyoyo yazondisvikisa pekuti ndiuraye vana nokuti vairwara vana vachibva vangoshaya saka mhepo manje kana yakuuya inenge yakuita kunge inini ndindadya chimai wakuzvenga futiro Diamond asi mira muzukuru todzoka futi bye tidzoke aiwa tisadzoke iwe ndakubvunza kuti nepanyama yemunhu iyoyo unofarira kuti unofara munyepu iyo ponungo uchibaya vana ndinoda kuziva kuti unobaya sei bosi kuna mwana wangu achiona ari kunzoko tinoti vazive kuti madyiro iyoyo unoita iwewe akamira sei muzukuru madyiro haasi ekuti unocheka sehuku kungobata wocheka unozongo kurwara kunenge kuchiita mwana iwe pamwe unobva wangoti regerai kana kungopedzesa zvangu saka wobva wango udya uri munyepu manje saka iwe naRumbi apa imimi kuti muzobatana naRumbi akatanga kuendera mumwe ndiani pautu hwenyu iwe naRumbi kunokumbirana mishonga akatanga ndiRumbi Rumbi ndiakaya kwauri kuti ada kupa mishonga kuti ungati kanjani tipanane mishonga Rumbi makatana sei apa takagara tichishanda tese muroyi pachimugoti chedu ipapapa panonzi pachimugoti ndipaparaundabout pamba pai pachi-open space ndopamunoti pachimugoti patimugoti pandouya vanhu vese muraini vachiungana varoyi vese handiti vaungana varoyi vese ava vakauyawo nedambudziko kuti vana vari kundidii vari kundipfukira handiti ndikuda mushonga kudii wekutsipika vana asi kuroyawo zvekuenda mudzimba dzevanhu tichinogondora vanhu kufamba aiwa tadi taifamba tese asi vakauya nechichemo chekuti ndiri kupfukirwa handiti saka vana vangu vakuita sei Diamond kuti vazodipfukira vanga vari kusanzwa zvakanaka mhiri yavo kumuka vakumuka vakuya kuti zinopiwa mushonga unaurumbi aizouya pamwe ndiri kuhope zvangu ndakarara hauzorari zvakanaka pamwe ndozongoti ndakarara uchimuona akango achitaura neni achiti odai baba muri kuita seiko pane zvamuri kuita izvozvo zvekuroya izvi vaiuya vese vari tu maiuya nhasika pomboita mazuva mairi matatu pamwe mbozouya mumwe wacho ndokuenda kuna Rumbi saka iwe naRumbi anokundwa pauroyi ndiani
inini in fact inini ndakatokumbira kuna ngati ndinione level ndakasvika ndandafamba level ngati Saka ungaondomurowa mudara. after ngatori uri sober here? andiri soba ndatombomwa tunga because tandakafamba isusu level yedu ndatakanoifamba kuenda Pazvemvura. avaingoenda kamuzvidhemo zvemuno muzimbabwe isusu taenda kunyanza chaiko kudhepoti ndokataisvika Saka Diamond uchati kudikwa kuvana vako vasara vapenyu. inini manje pavana vangu vasarava ndatoona kuti zvakatonyangara zvitori nani kuti zvitomboti mirei bijana nokuti vangaperi vanopera zvitomboti mire here kazvipere mudhani zvitopera zvachose ngazvimbopera zvachose hande pamugota hatisazvini kuti mutaure nemazita vaDiamond kana Rumbi. aiwa pachimugoti penyu makawanda zvakaita sei pamunosangana ikati muzaona Diamond makawanda zvakaita sei pachimugoti pamunosangana? pamugoti apa tanga tisina kuwanda aiwa ini ndichiziva kuti uyu anonzi ningi uyu anonzi ningi ndakungoti 1 3 pasina mazita pasina mazita nokuti ndikati Rabisoni kana Rumbi takamuramudza kutaura mazita kuno akazokutaura akumarondera kuti tindimaiwo zvinhu zvangu vanhu vese vauya pana imi mamuripo muziwe asi hati munhu anotaura mazita manje nyaya iyoyo manje yekuzondibvunza vanhu vari mukati manje hapana zvaunotaura zvakawanda kuti hatisuda kuti avo vaziva ndinenge ndezvipi zvinhu zvavo muri kutaura makambosonesa zviyana kuti ava vanhu ava vangu vachanzwisise kuti chii tofunga hambo yavo vakasonesa ndosaka ava vari Azwa Diamond, imi pamakaona sekuru vachisvika naRumbi hamuna here kana kutomboda kutombomutyawo kuti zvinhu zvatanga naRumbi unongonyumwa kuti hazvisi zviyazo saka makainge ipo vanaRumbi ushingi wezi ndina kuzoti kudini basi unongoona kuti izvi zvakuda kubuda zvakudhaka manje saka pakupindurana manje tinenge tangoti ndezvipiko rasisa kuti hakuna kudaro mhanya tozoona hold on tozoona vakandipa zvinhu zvavo manje mira tichaona kuti tozviga kwakutandira Diamond nyaya yaRumbi yakabvira kure uku kuseka kwatira kuita kwakupona panguva yazvanga zvakaoma titanga kusangana naRumbi takanga tisingaseke nekuti takanga tiine kutya takanga tiine kumerera tisingazivi kuti nerimwe nemazuva tichazosvika pazuva ratinenge tichitaura nyaya tichiseka zvaizvozvizvi uku kwakumagumo kwakureurura ende wochinangwa cheprogram dzakaita sedzidzi ndedzekudzidzisa vamwe vari kuona kuti chinhu chinonzi uroyi pekupedzisira chakaipa hongu handi mazvore chinopedza dzinza hapana kana kwaunosvika imimi kana kuchitarisa pazuva ranhasi even nevana venyu vasipo mune chii chamunobata chamungati ndosaka vana vangu ndakatya hapana chandinobata ndaingoreurira chete kuti nai zvigondomupera here nhai kana makamboenda kumapostori avo ndakamboenda kumapostori ndikati nhai zvikanzi zvinhu zvenyu zviri right uri kugara zvakanaka zvani akanambobatwa hakana chimwe chinhu ndaizotaurirwa kuti handifungi kuti mangwana unodarika ndikuona pane gomba pamberi apa gomba irori handifungi kuti unoridarika ife
ndikati gomba irori mazuva ka sarini ndichibvunza kanditi racherwa kumberi asika imi muri kuzviziva kuti ndapa mameters mangani ndione kuzoda zvikanza ndifunga kuti kana kuswera mangwana unenge uri mupenyu ndika izvi zvichatikonzeresa kundodya huku mudanga kuti bheta vanhu vanozongouya vachingondichema chete mazviona manje Diamond autaura nhasi chokwadi vaDiamond ndonsekuluka nemo pane pamamanikidzwa here mimi kuti mungodaira kana kuti pane zvandaita kuti mimi munditye? Ayo handina kumanikidzwa ende zviri kutaurwa nasekuru ndizvozvo chaizvo handina kumanikidzwa kana kudini. Saka kuuya kwanenge ndaita nenge ndatouya ndichida kubatsirwa kuti zvipere. Handisi kumbozvida zvinhu zvakadaro kuti zvirambe zvichidaro. Ndakazanzi nasekuru alright tinogona kuzvipedza asi taurai chokwadi manje. Handiti ipo tiri kumarondero ndakazwa sekuru achiti munoenda kuchechi. Ndinopinda chechi yechimuslim kana pese pandinofamba ndinenge ndine kopiyo. Zuva redu sanhasi tinoenda kuchechi nemaindia. Nhasi Friday chikopero changu ichi ndichitoti ndikakasika kudzoka ndobva tangosangana kuchechi. Munopfeka sei? Ngopfeka tono. Salam alaikum. Alaikum salam. Salam alaikum. Alaikum salam. Tichitaura hedu Swahili. Munotaurwa Swahili. Taurwi amutaurwi Shona, amutaurwi Chinyanja, kana kuti Chinyanja, kana kuti Chimolokwe pamitauro yese. Asi manje paShona atirambidze kana munhu ari wese anogona kupinda muchechi yedu. Ukana munhu yana unotonamata futi? Anogona kungopfekawo chikofiyo ichocho achiti ndiri Muslim. Iye aine mabasa ake. Senge mimiso. Aiwa, kwete seniso sezvandanga ndichiita. Nokuti apa handiti tiri kuti zvapera. Sezvandanga ndichiita. Handiti. Rimwe zuro nezuro kuenda kuwachena. Saka chibvisa chikofiyo toda kuti hatiri kusvibisa nguo dzekuchechi. Toda kuti mazonyatsopfeka maita machena. Rumbi pane zvitoa naDiamond. Okay, ndichipa naDiamond. Sekuti vakati kuchechi kwenyu uku kwamunoenda ndinyatsobata mazuva avo vakati kunotone vamwe futi vamunofamba navo. Variko kuchechi kwandaenda kumashoka. Ayo even kwa Diamond. Salam alaikum. Alright. Uko handisati ndavaona ba. Hamsati masangana pamugoti? Hatisati musangana. Asi muarea? Mene mumaarea imomo nemumakomboni matinenge takagara. Saka pamba paende pako here Diamond? Pamba paende pangu. Wakaitenga rini ngimbe? 1981 nyika inochitanga kutorwa ine na President Mugabe. Ndopandakavakisa imba yacho. Waishanda kupi? Ndaishanda kulinguku kwa Dallas. Pane factory yainzi Dallas. Ndikazobva ipapo ndichibva ndazoenda kuRuwa kuVNC kwaisomwa mahalf piti kwati nemaningi yakazotama ikaenda Bulawayo. Ini ndichibva ndati kuti ndiende kuBulawayo hazviiti kunoita kure nepamba. Saka vachibva vati right takusiya. Ikoko ndaita supervise. Quality control ndichiningirika zvese ndaizviita. Saka nhasi unoyo Diamond unoti kudii kumhuri yeZimbabwe kuti uroyi wakanakira papi zvakaipira papi? Uroyi hauna kuombera maoko unyatso kutaura. Uroyi hauna mbonaka. Wakaipa nokuti unokuparadzira mhuri yako 1 ende kana mafungiro anorasika saka munhu ngaagare zvakanaka. Saka Rumbi wakapiwa here zvako naDiamond vakauya nazvo? Diamond handina kumbowaona vachiuya nazvo. Kubva pandakataura navo kwavanga vazvishandisa kauda kuti vaite sei?
aiwa kasi kutsipinura kavanhu vatakatsipika kazvakashanda handiti asi vakakuvhura kavanhu vatakatsipinura vaya handiti saka kana vaya munhu wamupa mushonga senge kutaura kuti vadiamond maibhadharisana vaitondipa nyama dzevanhu ndazvachinzanzi wakapiwa chimukuyu tititaurirepa jikaini ndokupawo ichi wondipawo ichi vakaenda vakanotsipika chi vana ndipapiwa chimukuyu saka patakuda kuti vana vave free vasarambe vakadii vakatsipikwa uye vavachengetedzewo kana vari vanochengeta mhuri dzavo kuchengeta mhuri dzavo vari kunyika dzimiko kuda kuti zvipere izvi kuti taona kundanga kwacho nekushata kwacho asi tingatipa pandemoni pese kumashure kwese kumatanga uroyo mune pamwere mumwewo kana n'anga kana muprofita akambokubatai semabatiro amaitwa nasekura hapana baba hapana nokuti like mapostori ivaya waienda uchingonzwa kuti ano zvako zviri kufamba zvakanaka zvichafamba zvakanaka matombo aya tichingonomwaya pamba zvoona asi zvanga asi waidi kudza muprofita naye muprofita no zvauta zvindasvinza but ndari kundinetsa nawo yeuroi waidi kungomuudza muprofita we imi uroi huri kundinetsa because ari kutadza kukubata kutomutungamirira kudaro anonyatsokuudza manje vanhu vaya havadi kutungamirira taura wewe zvauri kuona mukamutungamirira kuti inini uroi hwandinetsa anotokuwamupa chiprofita yes uroi hwako iwewe kutanga inowakamira zvakati unofana kumsiya ngataure tione kuti uri kuona here mazoona manje asi unozoona kuti hazvisi kuita Rumbi kwasara vanhu vangati pamugoti vasina kukupa zataure mazita tinoti vazoya veka ingoverenga yenhamba chete kuti armando ani nani muziva kuti nhamba 8 tiri kuti -1 vadiamond kwasara vanganiyo ndionoziva vaita navo pamugoti avo komberedza icho chiraini icho chiya chakakomboredza saka Rumbi munoshedzana sei makazana munokonitana sei panyaya idzidzi kuti nguva dzakwana tinokandira matombo pamusoro pemba unozwa pemba watoziva kuti chadi chachaya totienda pamugoti kana kutoshedzera vari pamugoti kuti nguva yakwana asi kazhinji mari matombo munoenda musiri panyama saka kumba kunongo uriko kwanhu ari kumba wakarara naye anenge achikuona achitondiona indatoenda lese inini ndauya ndikuda iwe Rumbi manero ndoya ndichinoka iwe waenda uko ndototaura nemama kungotaurawo neduri racho unenge rasara unotomuka kuyozovhura to musotaura nemi but ndisipo saka pachimugoti yadiamond vakauya vachida mushonga wekutsipika vana ko vamwe vaiuya muchikwata chenyu vaiuya vaida mushonga yechindiwaka wanga wakwini rakwana mwaiti ndoda mushonga kuda kuuraya pane umwe anonziwa pane umwe wandakazoendera ndikati ava vada kuuraya ndakatombotaura pandevo ndikati vada kuuraya chi murume wavo amaya pasinawo nguva zveshuwa murume wacho vadi vatofawo zveshuwa murume wacho naye akutanga kuda futi kunetsa vava vati ndoda kutsipika murume wangu asandinese vandavapa mushonga pavatsipika vamwe vachiti tudai kuzora yekuti tionekerewo vamwe vakati tudai kuuraya vanhu ndichipa vamwe vakati da nyoka dzekuuraya vanhu chidi ndichipa kuti munokonitana sei kuti muzoita whatsapp group yenyu pamugoti tinoshedzana kane matomo edu kuti muzozivana kuti uyu ndozvaanoita uyu ndozvaanoita tinotoonana ipapo handii meeting kwete kuti tinotoenda tese vanhu vese vechipepara nharaunda totoungana totoita meeting saka panenge pane mukuru here Diamond pameeting yenyu ipapo pameeting panenge pane makoporo anenge aripo ndo ana Rumbi notika
ndo vanoflya kuenda ipapo chaipo panonzi pacho ipapo. Saka tinovapa ningi yekuti ava ndokoporo redu. Marengi akasiyana kuti apa pamwe vamwe vane nyembe 6 vamwe vane 1. Nokuti tiri kuti mimi muri munhu makaberekwa kare. Rumbi uyu ndo amai macho. Hazvina basa pawakatanga basa kuti wakatanga nezuro asi uri mudiki asika ndiwe uri kutoita chaivo bozi akuziva makawanda iwe wapinda nezuro basa unopuhwa ukuruse. Hazvina basa kuti une nyembe 6 tinotokupa 1 hausati wakurewa. Uyo kana dai ari mudiki apa dzinorembera nyembe dzega dzega president. Azvona. Yeru barita kumaprofita kwenyu kunharaunda yenyu. Tinoza kune masowe uchitarisa pachinharaunda ipa pana masowe akawanda zvakaita sei. Aunotoziva kuti apa hapana nesowe rekwamwari. Muyameni. Pane kumberi takuenda kunonzi Bandastone. Kune ipapa panewo andakaenderawo ipapo vakasimba chaizvo. Toya toti kumberi muchetombo muyamweni mune muprofita arimo imomo but habatiki imo muchetombo imomo. Ane simba? Ana simba vakatouya kwandiri. Koya kuti vimadzi chechi apo. Vamwe vachona unongozongonzwa kuti enda unobatsirwa but nechemwoyo chiziva kuti hapana zviripo. Unenge uchapa masimba ekuita ekuprofita ekuti vanhu vawande pachechi. Even munhu chaiye anotaura chokwadi achienda kunotsiura munhu andoti sezvandakaita ndoenda kunotsiura muprofita kuti imimika muprofita mukubata zvinhu zvirizvo. Anenge atone magadhi akapfekedza mweya kuti iye anogona kutadza kukutaudzai but munorwiswa nevanhu varipo. Ndosaka vanhu vachida kangoda kushora muprofita womunhu anotukwa zingai. Izvezvi tikati mukuru mufundisi kuda kumushora-shora kune vanomumirira. Kwete kuti iye anozvimirira. Kune vanotomumirira kuti aiwa. Anenge akavaita sei vanhu? Anenge akatova vamwe vanhu vanenge vari vake vanoshandira iye. Vamwe vacho vanenge vakapfekedzwa mweya kuti vaite masoja ake. Saka zvinezvi wakuenda kunochena kudai so. Vana ava vanozita sei unokwanisa kutora here masimba aya awakavapa kana zvofambiswa sei kana kuti zvakanonoka? Izvezvi ndingati pandaikwandisa kumashuro izvezvi ndingatoti kubatsiridzwa nasekuru because vamwe vanhu havasi kuda vamwe vanhu vachiri kuzvida. Inini chandiroramba ndechekuti inini ndakunochena kudai handiti mumwe munhu oyo achiramba achikandira chunhu chinozondivhiringidza kainini. Kana ndati ndikuda kuchena ngandichene nemabasa angu ese andakaita ndobva ndamatsvaira kana ari okupazwa okupiswa obva apiswa ndobva ndagarawo mune zvakanaka. Ndosaka tiri kuti tinoda kuti zvidini zvipere. Asi papa Rumbi ndikudai kwakadai. Mune dzimwe nzvimbo here dzamaienda dzine vapostori dzava dzine simba rokuti mukavaedza maitadza? Ndingati nzvimbo yandopupura 1 yababa vaadhimai vatakazouraiwa vanga vari munhu waMwari. Ndikati kufamba kwatakaita naadhimai aka kwakuri kwekubata levhu inoenderana nechinamato chavainamata but hatina kana kumborisvika levhu rachona. Munhu akatongozvarwa chiri chifo chemuchi muZimbabwe chekuti nyange vakarwara vairwirwa nemhotoro chaidzo. Ndovega vekuti ndaiti ndikasvika pamasowe ndaitsva ndainatsonzwa kuti zveshu ndo vachona vana ndakatotraina kunonzi ndinouraya naadhimai because kwataiendawo kutanzi vabva kupi vabva kuZimbabwe semunhu akambenganamata ndinemwe muteuro yandaitiri kwanzi muchinjiko uyu ndowatinoda kurwisa ndowaMwari chaiwo chaiko ngavanatsofamba vanatsorwisa because level yekunamata yakakura yekuti kana inini ndakabata pasi pemvura ndakaenda kuBermuda Triangle ndikabata zvinenge handina kurisvika level vachingofa vanga vatova nenekuda. Chimwe chinhu chatinoda kubvunza Roma ndakambozitaura nyaya yekumbura kuti taita nguva yekuti taitoresa vanhu nemweya yenjusu chichi
ndoda kuwedza kuti njuzu dziri kumvura kune njuzu dzeko here kumvura kana kuti isatanism yese irimo inogadzira kuti zviite njuzu? Ndingati njuzu paigadzirwa madhemu nevarume vaisa mweya wechi yenjuzu. Mweya yenjuzu iri munharaunda ndo yaibata vanhu ichiuda yechi vanhu. Mweya yenjuzu yaitopfeka chi vanhu vaya vapfekwa nemweya yenjuzu iya vakuedzera chi vakuramba vachingodi vachingotamba mabasa acho. Saka ndikati njuzu hausi mudzimu wedu isusu. Njuzu zvinhu zviuyiwa navarume vana Sisu John Rhodes vaya ndo vatati tikaenda pasi pemvura tichitarisa mabasa avo avakaita vari muno muZimbabwe mamissionaries aya taitarisa basa ravo kuti vakadai vakauraya vanhu vakati vamwe vanhu vaiendeswa kumaslavery nevanhu vaiva vamwe vachona vaitorwa vachiurayiwa vachikandwa mumvura vachitorwa nemvura vachienda pasi penyanza. Ndo secret chi iripo imaiti utsinye wavaita uya ende iri satanism. Saka njuzu I don't believe muchinjenje because ndakatombobata basa racho. Uye pasi pemvura kune nguva vanofamba pakaribu pakauya nemamissionaries apa pakaribu dema. Vanhu vese vanenge vachishayikwa vaya vanenge vachitorwa nenjuzu zvipfuyo zvinofambiswa neipapo zvichiendeswa chi. Pane nguva yekuti vanobata vanhu vachidi vachiunganidza ozota nguva yekuzofamba navo vachizonopa zvipiro vanhu zvinhu zvatabata izvi kusatanism. Handiti kuti tawana zvakati taona zvipfuyo zvakati taona vanhu vakati tauraya vanhu vakati tiri ropa revanhu vakati vatauraya ndizvo zvezvo zvotoendeswa chi pasi pemvura. Saka zvine isusu vanamati tingazive sei ngatiti waenda pamasowe waenda kuchechi kuti uyu munhu zvishuwa uyu mutumwa waMwari. Pane iri masainzi atingaone nekuti machechi awanda masowe awanda tingazvizive sei kuti ndingati mweya wesatanism icopycat. Nhasi unogona kuona kuti postori chaicho yanga iri postori yakanaka chaicho yanga iri postori yakanaka but vanhu vanosvibisa zita rechi repostori vanosvibisa zita rechi remasvikiro vanosvita zita rechi ren'anga. Vanhu ivavo vari kurombera zvinhu handiti anobata makona ake obva ati ini ndoda kuita ndiri under church ndoda kuita ndiri under chipostori. Ndo vanhu vari kudii vari kukanganisa vanhu ivavo. Ukada kucherechedza munamato chaiwo chaiwo vanogona kuudza dambudziko rako but munamato wachona hauna zvaunoita. Vanhu vekuti vakabvisa vanokuona kuti zveshuwa uyu munhu uya achirwadziswa akatsingwa gumbo wotaurira nemunhu uya akakutsinga kuti arega timbobvisa ka 2 minutes wobviswa chinhu cheche wozoita nguva yekuzoti achidzorera pamwe unenge wakangana wagara pamwe 3 years ausisina dambudziko kuona rakudi rakutanga futi kutaurirana kwavanenge vachidi vachiita. Saka kune vanhu vekuti vakakubatsira dambudziko rako hauzombochema naro futi hauzombofa wakachema naro dambudziko. Ndo vanhu ivavo ma1 in a million avawanike zvokumhanya zvokutoti kutouya panapa ndakatoita ndakatenda mudzimu yangu kasingaperi because ndakandanzwa pano ndasvika vamwe vati tinoda kushanda naye vakutochiva basa riri shave rakaipa iro wototi auyu ndikafamba naye zvangu zvinodi zvinoita. Saka handisi takabva pabata ikondo kakabati panyaya zvirwere pane zvirwere zvamunogadzira here? Zvirwere zviripo zvirwere zvatinogadzira zvakaita sana AIDS cancer zvirwere zvemwoyo zvirwere zveshuga BP zvakawandisa. Zvino zvirwere zvokuti munhu anongotanga kurwara from nowhere zvirwere zvouroi. Asi pane chimwewo chatakatadzawo isusu masatanist kuzvirapa COVID-19 chiya hatina kugadzirwa nemunhu bacha chiya murango uno wakabva kuna Mwari chaipo. Handi imi semasatanist takasinge magara takaita munomba mune munhu ane chipo chake tine magifts ari different. Munokwanisa here kutochiba chipo charobhata kutoti arobhata muna ane chipo chakati saka rikatese reka timutorere ende kana vachitora munozochitisa sei? Ipapo ichokwadi sezvakaita pana Adimai ukati ichokwadi kazvava zvinonge zvinonzi takambopinda musatanism uri ndizvozvo kutamba zvedu ndizvozvo. Ipapo panodzi Adimai ane chipo chekushava
anoti akashanda anochengeta chii uye ane stroke awatakarova nestroke saka akazviona akarwadziwa kuti inini handina chandinoita vamuitira udzingu chipo chake chiyachi akatombozama kuchitora asi akadi akatadza chipo chemunhu zveshuwa chinotoreka kana uine chipo chemari munhu anogona kungokumhoresa kana kungokupa hembe sounzi aenda kutengera hembe zvavharana anenge akatoiteketera chipo chako chiyachi akutorera hembe akutorera bhutsu akutorera chi akunogadzisa iwawo kushanda kwanenge uchiti ndine chipo changu ndekushanda unenge uchitoshandira munhu ari kuwana chi kuwana mari iwe uchitambudzika saka kune vanhu vanobira vanhu zvipo zvavo kanyange mwana mudiki achizvarwa kari kacheche kachizvarwa so ewe mai vanenge vauya varoi vaiva angona kubvuta munhu unyana kana njere chadzo dzemunhu dzinobiwa handi pamachecha wamboto vachitanzi kana toona kuti maprofets nanapapa vawanda zvisingaiti asi machechi tine mazita akafanana tine mazita akawanda but mazita aya haana kufanana wakataura uchiti makambosangana nawo iwe unosikochuza sei zvipo izvozvo zvine zita rechechi zvipo unosarudza wega iwe paiti iwe waenda kuda kunoromba because chinangwa cheko ndechekunoromba waenda iweyo wati ini ndoda kuita mufundisi toda kuita mufundisi takupa mhiko yekuti haurori mhiko yekuti unouraya vanhu woita chibereko chemunhu chichadedza vanhu chipai pachechi chienda unofunga iwe kuti chechi yako uda kuitii anongonogona kuti faith ministries munhu yotopfumbira chechi iyoyo handiti umwe ugona kuya kuti inini yangu ndoda kuita zvichi zvechipostori wadzarati iyoyo postori iyoyo musoro zvinhu zvavo zvako musoro gora izvi ina unouraya vanhu vakati ita zvakati otopiwa mhiko dzako otodi umwe agona kuti ndiriyo mugodhi otoya mugodhi iyoyo opiwa zvinhu zvaanenge munhu anosarudza zvaanenge achida asi kuvaona ndakavaonawo zveshuwa ende varikori zvakuti tiri pasaidi tokona kutopanana mazita saka Diamond watoita sei mukuru wenhau yako wati mande tinofanira kusvika kumba kwako ka mande tipedze nyaya idzi patotora futi vamwe futi vameshanda navo vacho avada kutora makoporo chete makoporo ndeatikuda vamwe vadikidiki avo tombowasiya akadaro musi wechipiri zvinoita mhene totonzwa totonzwa sekuri havangakumanikidzire kana zuva ranera unenge usina kusununguka tenichida kuti asi manga maane nyembere dzamanga maanadzo unenge waakuda kujingirisa zvimwe saka toteta rini musi wechitatu kanyana chitatu kuenda kure kana chipiri orit ngatiite chipiri ameno handisi kuziva manhingi asekuru manhingi kuti pamwe chipiri chacho vanenge vaine basa rakati taka kuita mandi nange yakanaka mande ndo chaipo mandi tovatakatobvisa zvinhu zvese then vamwe vanenge varipo futi vatavadedza futi uziyo pavandi vanouya kuyazoona kuti Diamond aizotasiya nditi tovatabatira ipapo kuti pana nhingi nanhingi hazvizomutsi kunhingirika here zvako zvamutsa munhu zvikumutsa here papo mukupotedzanera aiwa ani munhu akabatira chokwadi chake zvinhu zvangoperawo zvakadai nechokwadi chake dechiita zvekunyepa pazvainetsa saka toti mandi bandi ko madzimai vanenge vari kupa madzimai vako havapo iye zvinezvi havapo kwakanzwa wewe kuti ndozvakaita pamwana wako iwewe ukauraya vanhu vanonzwa sei mweya munenge muchizvitaura tichitaure eka saka vanozonzwanani nokuti mukatotaura bedzi tinenge tatopinda dangerous aiwa togadirisa zvakanaka aiwa tinotenda ndapedza seura ndapedza da kutotingombera tiende kwana Diamond timuri iwe seura hapana here zvamungaite pamugota apa nokuti Rumbi handiti vanhu vachitotosangana even iwe sipo zvako waritai
saka sekuri pangaitwe sei pamugota apa kuti anditukuenda manje tinofana mboya ne3 foot makopo asi panoda kuroverwa baba ane anokuti zvatiri kuda kungoti zvinhu zviite zvipere akawanda aiwa ndatenda hangu anditika aya pakanaka vadiamond alright Uni mwana wakaningu anorapa zvindiwo mari kanengu uyo rapa vana kanengu arapa vana kanengu